Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Munoereiko mutupo? Kubva kwese ikoko. Munoera nzou. Eh. Ko ava vanoerei ava? Vanoti soko asi hatisati tanyatsoziva kuti mutupo wavo ndiwo chaiwo. Vanoti chii? Soko asati. Haasi mwana wenyu? Mwana wangu baba wavo wakaparara kumusha hatikuziva. Saka baba vakaparara vasina kukupai mutupo wavo? Mai vavo vairamba. Nemutupo. Mai. Oh, idzinza re. Oh. Mbuya vavo pavasati vafa ndivaingoti ndiana soko ndiana soko ava. Asi vapasina zvumbowa. Saka muchamakangogona kutenda murume nemusoro wemwana musingazivi mutupo. Musingazivi mutupo. Saka nhasi tikataura kuti tinoda kukumbirira dzinza remwana tokumbira tichiti Ah, iva ana soko ya votongotipaka. Tipei. Ukapiwa asiri wako wakakura Ah, achidaidzwa kunzi zivi yedu inozorambawo. kuchengetwa pano imi musanetsa nyararai. Kunzi mwana ari kutsva ari kutsva ari kutsva ari kutsva. Kunzi abude panze. Mai vabuda nemwana panze. Chirandu. Chirandu. Chengetekai pano tiri kuchengetwa isu. Kuchengetwa isu pano hapasi penyu. Amabiwa here? Bvumai kuchengeteka iyi. Chengetekai mhani imi izvezvi kumusha kwenyu hakuna anokuchengetai apa chengetekai. Munei chamuinacho? Ndopaunozoona kashumba tinonzwa nekuisa mamanja yewe kanini vanatsoko imi iwiwi kanai mwana atambura maiwe zvikazoti pamunondopa mutsatsa mhoni nemhono mongo kuzodai ndichiri pakati pekusuma unzwa mutupo wandiri kusuma uno hausi mauri iwe mwoyo uri kungoyera chikwe mutupo wako hausiri uri kundidaira bana Kunge nyamasvisva iwe pakudii? Uyu mwana wenyu. Hongu. Zvinotendwa. Iwe uziona ndiri kupopota here kuti vakadzi ava vangwarisa mani vakadzi vemazuva ano. Ngatiise hedu maoko kuna changamire kuti kwaziwai changamire. Aiwa munobviwa. Hanzi wabviwa kwakadii hako? Wakunamira zvakanaka mugere dzikuchema. Aiwa handipapo. Munge mauya patsime ka. Dzikuchema nemadhuku machena kudai. Ah. Mwari haasi kudaira. Hatisivi nokuti zvikuramba kupera. Aiwa mazuva ekudairwa akakasiyana siyana. Mazuva ekudairwa akasiyana. Mumwe anodairwa nhasi, mumwe anodairwa mangwana, mumwe mwedzi unouya, mumwe gore rinotevera. Mazuva ekudairwa akasiyana. Anosiyana. Mwaka. Asi hakuna asingadairwi. Kusiyana kwemwaka. Zvino muchange makutaura naChangamire. Zvamunoziva munoti hongu. Zvamusingazive munotiwo kwete. Nguva yekutsanangura nezvichemo nekubvunza muchaipiwa. Asi nguva ino toida kuti matare adii? Akurumidze kufamba. Munongoti hongu, kwete zvamusingaziviwo. Tiri kukuonai mune nguo chena mumusoro zvinoreva kuti makabva neko ese matare. Iwe watoti kwete uchitaura. Kare. Aiwa. Hacho. Makambotsikawo here mukati menzvimbo dzakadai? Totanga. Munyatsosununguka hamuna chinotyisa muno, hamuna Kana chikwambo. nzvimbo dzakadai vanoreva nzvimbo dzinotaurwa nemweya. Kana Mweya kasi ndedzematare. Eya, matare ese. Hamunyatsosununguka zvenyu. Hamuna chikwambo muno. Hamuna chinovhundutsa vanhu muno. Muri kutongoona kuti ndosaka muine mwenje. Hamuna chinonzi chinotyisa kana chinozonzi munhu anozotambidzwa zvisiri izvo. Ini handisi n'anga ndiri svikiro. Mazvinzwa? Namaimbonzwa vakuru vekwenyu kuti ii tichamboenda kusvikiro kumbonobvunzira kuti mvura haisi kunaya sei mumusha ndiani akaita chipini. Tisu. Handisi n'anga. Ehe, vamwe vanoshaisha ka vana ivava havazozivi kuti Vanoti n'anga zvine musiyano n'anga nesvikiro zvinei? Zvine mubaso. Ehe, n'anga ine maitiro ayo, svikiro rine maitiro ani? Aro. Zvakatosiyana. N'anga yakafanana nekuchipatara. Ndiwe unoenda nedambudziko uchinoiudza n'anga. Ini ndinorwara pakati nepakati nepakati. Hazvinetse, bata apa enda iwe. Wochipiwa gwenzi rinoenderana nechirwere chako. Asi kusvikiro hauna chaunotaura, unotoudzwa mamiriro akaita kunze. Zvino kana muchifambawo mumapositori umu, nhaurwa yamatekairira kana yamafambira ndeyendumurwa yamuinayo. Kana ndichiti ndumurwa ndiri kureva mwana wenyu. Hongu. Ndizvo? Hongu. Haisiyo yamasimukira kubva kumukova? Ndiyatasimukira. Hongu. Mubvunzo baba vacho kana vamwe vacho vana baba vacho vacho varipi? Variko asi hapana anombofamba neni. Vanoramba munombovaudza here kuti ee toda kumbofambirawo nhamo yemwana? Ah, dambudziko kufa baba vachifa vairiziva asi hapana akambomira chero paakamborwara hapana anombomira ndiri angomira ndakadai. Muri mega nemwana? Hongu. Ah, zvinowanikwa asi dzimweni dzenguva eh, zvimwe munhu unozomanikidzwa nekuda kwemararamiro kuti uzofamba wakadaro asi isusu tsika dzedu dzepasichigare tinoti a ah, mhuri dzinodiwa kuungana munhu nemunhu achizvinzwira pada ndo pandinotowana munhu ari kuita chamupitigori pamusoro pemumwe iye asingazivi zvino aiwa mbuya mwana wenyu uyu mukati medzinza rekwake kare kare maibatwa chivanhu chaibatwa mukati memusha iwoyo makambozvinzwa Chikaranga chakafanana nechatiri kuita muno. Maibikwa doro vanhu vachitotamba ngoma kana mbira vachiitira midzimu yavo yemusha wavo. Makare kare kumusha kwavo mudzinza. Dzinza harireve baba wemwana uyu chete. Tinoreva kubva pakavamba dzinza. Nanasekuru vacho nanasekuru vavo nanasekuru vavo nekumashure uku. Chivanhu chaiitwa mumusha mangu ndochiri kutaurwa nachangamire. Kana musina kuchinzwa Ndanga kuchinzwa chitaurwa pamusoro pemurume wangu mai vacho vakangoudzwa kuti wazvitsikira siye kambotaura Ihongo. Ko chingazoenda pamurume wenyu chisina kutanga nevakuru? Aiwa kachotangira. Saka ndosaka tichiti dzinza kuti zvigaruke. Dzinza haritangiri pamunhu umwe chete rinotangira kumashure kuya. Saka zvino mukati memusha wemwana wenyu zvawaitwa chikaranga pari nhasi hapana achamisa chikaranga chaiitika mukati memusha. Midzimu yakapera kubata misha kufuratira nekuda kwezvikonzero zvevana vavo mukati memusha vakanobata hurombwa hwekushandisa vana musha. Murikuzvinzwa? Vana vomukati memusha wedzinza iri vanoshandiswa kuita vakadzi vevarume vavasingazivi kuti vanobvepi. Dairai kana nemi kana muchisangana nazvo. Ava. Modaira kana ivo vakomana munenge muchitotinonotsa zvedu tichida kufamba. Pakurara apa mumbosanganawo nemurume here wamusingaoni hope ikoko makarara mungoti ah ndinenge ndikurara nemunhu unopano. Ah, pari zvino hapana. Asi zvaimboitika kunodaira. Nehe munodaira. Zvikangoita zvekuudzwa munhu mumwe chete iro dambudziko renyu renyu ava vakakurererai. Vanhu vakazara panze apa. Isu tiri pedyo pano pamba. Zvino ndati ini mukati medzinza iri handisi kureva mwana wenyu mumwe chete badzi. Ndiri kureva dzinza rese revana vasikana. Muri kuzvinzwa? Kuti mune ushereketwa hwakaitwa mukati memusha iwoyo nemadzibambo acho mukati memusha imomo. Vane kubata-bata kwavaiita nanhasi zvinhu zvikapandukira mhiri. Zvapandukira vana, vana vamwe vakusangana nezvinhu zvavasingazivi kuti zvinobvepi. Usiku vakarara. Vana vamwe vakupiwa hutenda hwavasingazivi kuti hunobvepi. Uyezve chinobatiwa nemandya nemaoko hakuna chichafamba, hakuna chichaendeka. Kwanguva kudzungaira nekurarama panzvimbo imwe chete. Uyezve mwana wenyu anoteverwa, ndiri kuringidza bvuri rinoramba richimutevera pese paanotsika nepaanofamba. Haana kwaanoenda, hakuna chaanoita chisina munhu iyeyo kuti amuudzire zvekuita mukati menjere dzake. Tatidairani. Tatidairani. Musanonoke naye kudaira asikana. Uri kufunga here? Uri kuita sei? Ndozvaanogara achiita izvo zviri kuitotika ipapa. Ndozvandiri kuti haana chaanoita kana chaanodii asina kuudzigwa mujere dzake kuti famba wakadai. Imi mai vacho ndimi motondipindura nekukurumidza tifambidze matare. Nekuti matare ari pane mwana wenyu ndiwo andiri kukurukura pano. Haararama ari oga kudai. Mwana akapfekiwa. Mwana akapfekwa hapana kwaanoenda kana chaanobata kana chaanotodaira chacho chamuri kumanikidza kuti adaire. Chisina kuti audzigwe kunzi ita chakati ita chakati ita chakati. Famba nepapa famba nepapa ita zvakati. Dzimwe nguva munozviti mune mwana asi hamuna. Vakatora upenyu hwemwana kare vakaisa mumaoko mavo. Vakatanga kuti toda kuona uchenjeri hwenyu kuti hwakaita sei. Mhaka nekuti makazvigona kuti mugona kuchengeta mhuri iyoyi. Hazvina kutanga nhasi, zvakatanga chero kubva makare muchingotanga kupinda mumusha iwe ma makangoteverwa chete musingadiwi mukati memusha wavo. Imi mukashingirira vamwe nevamwe vachitokurayirai kubva kuna ana amwene chaivo aitokurayirai kuti pano muchapa kuona nhamo pano. Kwai vakuru vanotaura kuti ukasvika mumusha mevanhu vane vaihesa dzavakamira iwe wotoziva wakamira zvino uyo wedzinza rake vakabva waramba wakati wedu aihi akadini akamira anogara pasi zvikanzi aiwa tichazviona tinomutambira huyanga pamwana wani agozodzoka mangwana ati pfugame akumbire sori nekuti mumusha unonzi wakatadza nekungwarisa kwako mwana unonzi une uchenjeri wakangwarisisa chaizvo nekuti mboni dzako unonyaya kumhanya mhanya nemwana uchifumura zvinhu zvemumusha wevaridzi nekuti mwana haana kutanga kukunetsa nhasi patova nemakore nemakore dambudziko riri pamwana wako harisi kupera riri kuramba riripo ende vanoramba vakamuteera chavakazogona manje ndechekungosvika kutora gwambo ravo kupfekedza pamwana kuti pfe kuturika ya kuita sengundu yandakapfeka iyi Ai. Kuti zvese uchaona nhamo kusvika ufe nedambudziko irori kuti zvaita sei? Kuvaitira mwana imhosva kuita mwedzi mupfumbamwe futi imhaka iyi. Nhasi akatsvinira, mangwana ari kurwara, mangwana ari kuita kunge dziri kutaika, hmm? mangwana ari kuita kunge dzisina kutoti kweseri zvachose. Kuti utaure naye uchiti une mwana ndazvishaya pazvinhu kuti dzimwe nguva ukarara kudai mwana wako anovhunduka usiku zvisingabviri unoshaya kuziva kuti ari kutsenga mukanwa here ari kutaura nani ipapo panguva idzodzo dai wakanga uri mumwe munhu uchiteverera zvinoitika mumba mako mwanangu unoshanyirwa ruvanze runofambwa mumba munopindwa uripo wachisvikopfuurira kuenda kune munhu wawananga nyange kumapostori kwenyu havatauri here kuti vanoda kungomuka vakamonya mwana iwe iwe havasi vari kufambira iwe nekuti iwe wakakukoniwa asi vakukurwadzisira pamwana ya Vanonyatsokushanyira vachinanga kumwana nhai veduwe ko ndinoda kuti ndimbobvunzawo sezvo mauyawo kwandiri nhasi ndinoda kuzivawo kwamunobva kuchechiwo kwamunonamata vanotiwo dambudziko iri rinoperawo sei vari kurionawo sei dambudziko rekusangana nemwana Zvanga zvakutonetsa kunamata nekuti dambudziko iri rakatanga kare vachimbomuti tsanya svika umwe kuti ana atsanya iye kuti ngaatsanye tichamate naye zvachapera makadzi kuti zvichakufimba taura ini saka unonga watonoita ndosaka takatotaurawo kuti tibatsirwe tikati inini kuchipostori ndonamata hongu asi ndakuti kwandakwanisa kuti ndibatsirwe kune vanokwanisa kundibatsira ngavandibatsire kuti ndatambudzika Hakuna kana hama yemurume inouya. Ah, kana. Kana yamunofamba nayo. Ah, hapana. Kungosiya basi. Kungosiya kuti zvione isu zvekutaura izvo zvindizvo. Munombotaura kuti mwana ari kurwara? Ndaimbotaura asi ndakapedza ndakutaura kuti aya unochenyedza muvengi nokuti munhu ari kuziva basa rake. Mbonibvunzirei mwana wenyu kuti munzeve dzake anonzwa chii mazuva anonzwa munzeve. Kwandiri atosvika kuno. Hanzi munonzwa kuti kudii manzwi izvozvi? Dzese dzinorira nzeve dzake dziri dziviridza. Obva abatwa manje musoro kudai. Zvinorira kuratidza kuti zvinhu zvacho zvakuenda. Hanzi zvinorira kuratidza kuti zvinhu zvacho zvakuenda. Zvinomboenda. Ah. Vanoziva zvinomboenda. Ah, kuenda Hazvina kwazvinoenda. Anenge ainazvo. Zvingatadza kupinda munzeve dzake achigara achinzwa mazwi aanonzwa mukati menzeve dzake, asi anenge ainazvo paanenge aripo. Hazvidi kumusiya. Chero mukati zvaida mukamona asina kurwara, anenge akapusa. Anenge akapusa. Ubva akwindimara. Dzimwe nguva mukanwa make munobudisa mashoko chaiwo chaiwo. Chaiwo chaiwo. Ekuti dzimwe nguva munotomboti i mwana wandakabereka katatu. Ah. Ini ndinomubvunya basi. Mazvinzwa mbuya? Zviri pane mwana wenyu ndezvedzinza rake asi zvekwenyu. Daka riripo makarambawo kudya sadza makamira ukasvika mumusha mune vanhu vanoshirikita. Vanoda kutendeudzwa mubasa ripi? Ravo. Kwauri zvikaramba kudaira vanotsvagawo chekudini chekubata zvingatadza kudaira nekuropa ravo futi. Umwe wacho atori mutorwa wakaitawo zvaakaita. Ane ruoko ipapo. Vanditi munhu kana asvika pamusha hapashaivepo. Vanoshaikwa here vepo? Asi mumwe wacho mutorwa ipapa. Hapashaikwi pavepo vanouya kuzobatsira. Kuti haa pano tomboona kuti dare racho torifambisa sei havana kushaikwa. Mwana wenyu anoita zvekurwara zvekudini? Mazuva kutanga chaiye aitotaura todairana nevanhu vachiwewo vachitotaura totaura kuti ningi ningi aitotaura mazita evanhu vakatoti wandei kupisa hembe epapapa akabva kupisa dzemurume manje manje Akawanikwa. Eh. Akabva wapisa chii? Hembe dzemurume. Kwanzi. Ah, mene kuti akapisirei. Ya, toda kunyatsoziva kuti zvinonyatsofamba sei. Ah, pamwe iye muridzi wenyaya ngaataure. Anonzi ani? Anonzi Christina. Christina. Uri mudare rasekuru Shumba wauya naamai vako kuti uzobatsirwa padambudziko riri kusangana newe handiti? Handiti ka? Eh. Ehe, zvimwe unogona kuziva, zvimwe unogona kusaziva handiti? Zvimwe zvinogona kuzozikanwa naamai ako nekuti ndo vanenge vachikuona vachigara vachiita sei vachichengeta iwe handiti ka? Iwewe semunhu mukuru nemaziviro ako zvakatanga sei dambudziko rako kusangana naro and zvii zvinenge zvichiitika? Ndaingonzwa mavoice. Achiti chii? Aingotaura mashoko ekubaya. Kubaya? Eh. Hanzi bayani? Hayi kurwadziswa ekushungurudzirwa vana. Eh. Anenge achiti baya chii? Anenge achiti baya kana kuti mashoko anorwadza ndinyatsonzwa shona. Mashoko airwadza. Eh, hanzi ita sei nemazwi aya? Kuti mainzi maite sei vana ndozvavari kubvunza. Oh, kuti ndirove vana. Wotosimuka warova? Ah, vana vakamborohwa. Vakarohwa vana. Eh. Vana vairohwa. Eh. Yani mumwe chete here? Vaviri vatudiki twotwetena twotwo. Oh, eh, eh, eh. Ah, vairohwa. Eh. Ngatiuye tiwane toda kuona twana twairohwa. Taura henyu eh. Unotonzi ndanzi ndiuraye vana. Eh. Uraya vana. Eh, unosvika kutaura kuti tati fambe fambe vanga kuti vana ndiuraye vana. Tinomatira Eh. Iye ndiye anenge akuudzai. Eh. Ndanzi ndiuraye vana. Eh, kukuita mukomana wangu mukuru, dangwe rangu iri. Eh. Aitotaura kutoti handidi kumuona. Urayai wina tatenda saka handizi kuti iye wacho mukomana iwe kushandiswa kana kuti pamwe akatorirwawo mhepo dzacho nokuti potofamba anenge achiti akaturikwawo mhepo saka uyu zvaibva zvaita sokuti iye anenge ari kumberi achiona iye kumberi Aramba kuuya. Ah, totoda kubatsirwa tatambura kana patinogara izvezvi hapasi hauyi anogona kukuudza kuti ndichauya kana ukataura paaudio hadairi pafoni Munoona ngani? Ndine 4. Nemurume mumwe chete? Eh. Alright. Vakomana. Ndiko chakatoendawo vaviri ndo variko kupedzisira vacho nokutanga vari kwambuya vacho. Tinonzwa nhoroondo yemwana wenyu. Garai ipapo. Taura pano takuda kunyatsoonzwa nenhoroondo. Garai ipapo apa. Ndimi munorarama naye. Zvino ndaa ndichitaura pano kuti ndaa ndichimunyepera here kana kuti ndimi munorarama naye. Taurai tinzwe. Iye mamai, ndimuri kunzi nasekuru taura sibira kuno Aiwa zvamuchitaura zvisabva chamandiyera. Sibira kuno. Sibira kuno futi kokwagarira. Toita kunge mamunenge muripo pazvinenge zvichiitika muchindiona dambudziko racho. Eh. Rakatanga gore ripi? Dambudziko rakatanga 2022. Eh. Ndopaakatanga ini ndichishedzwa kunzi uyai kumayambara. Kumayambara ndekupo? Toti tichienda Ah, ndokuna ndokwaakaroorwa. Eh, Okay. ndokuna atete akadzvanzi yemurume. Eh. Kumayambara ndokuvaimbogara. Eh. Vakazoenda kuti. Eh. Saka taenda kuonekana nemusikana wangu wechitu. Wacho ndikati ah ndozvitoita sei kwatatoenda vachiti enda anotora mwana. Saka ndikati ndakane nemwana ndine kwana gogo here kwana amai kwana amwene wangu. Zvikanzi ndanotora mwana uye naye kuno kuStone Ridge. Zvainzi ari kuita sei pamaka Ndasvika ipapo. Eh. Nokuti takapfuura nepahwindo kudai zvakaita hwindo iri kudai. Eh. Akamanyonotsikirira dho achiscreama kuti ndouraiwa. Ah, uye kadikawo kanogona kutsanangura. Toda takatondomara tokadai toenda kujeta wangodai pakona mwari pakona tadomara. Achichema aripo rindro ndakaenda kwaya akati ah maikisha muzukuru vhura kane ndiani? Ndimama vauya. Eh. But aitoratidza tange munhu aingaida kuita sei? Apoterwa. Kutenga munhu akakutopenga. Eh. Ipapo. Kubva ipapo nongoiti ukamboenda ukanobatsirwa zvimboita zvinge zvaita nani zvimbodei saka zvekuramba kupera saka taizoputirawo pano. Oh, zvemadhimoni ake. Zvekuramba kupera kupera muchibatsirewo zvipere. Ekunzi kwai anoda tumonzi kurova vana, kuuraya vana. Chimwe chii? Zvakawanda kana ini pano ndaigona kutongoudzawo kunzi kutosvipwa chaiko chaiko mamwe mazimate kuti nditadza kunzwisa akakora machena chena kudai. Tonzi nyangwe ndikapora usafunga kuti ndikuchengeta. Ungati uri amai. Tore chimwe chinhu agoshoropodza zvese zviri mumba mangu. Kana murume ototi haa dai atofa murume wacho. Toda kutoita vamwe varume. Taura zvakawanda. Kuti muchasara nemwana wanengoni vamwe vese vachafa. Zvaanenge achitaura. Izvi zvakataurika mwedzi uyu uno manje manje. Ah, ah. Kuti hanzi zvaita sei? Anenge achingotaura chete. Muri kunzwa here nyaya yandanga ndichikutaurirai pano? Hongu. Ndichiti mwana wenyu ane vanhu vaanotaura navo munzeve. Hongu. Zvinomutuma kuti ita chakati, ita chakati, ita chakati. Hakuna chinhu chaanoita chaasina kutumwa kunzi ita chakati. Hongu. Asi zvinhu izvi ndezvemukati memusha wani. Wavo. Daka rakatangira kwamuri pakana rakazosvika kumwana kuti mudzungairi. Ndikatarisa mhuri dzenyu dzese mararamiro adzinoita manenda maikama kuti muchasekerera Aiwa. kusvikira vadzimu vakunzwai. Vadzimu vachakunzwai naiye musikavanhu achakunzwai nerimwe rezuva. Tichati tikapedza uyu toenda pane mumwe toenda pane mumwe kusvika vese vakwana. Haparizvino hamuna mwana. Vana ndeve vamwe. Vana venyu vanotongwa nezvikara zvokuti munhu anotadza kupa vana vake zvikara izvozvo opa vana vemuroora. Ndiani andakuvanza mbudzo? Ndanzwa iwe uchiti hanzi ndikunzwa wati wati zvaenda wati chipo watanga kutaura paye. Wati hanzi maikisha. Wati chii chaitika mazwi ari kuti chii? Zvapera. Saka tochienda zvedu kumba. Eh. Hapana kana zvemushonga hazvina basa. Hanzi zvatopera ipapa. Zvakupera. Eh? Zvapera ka? Yeah. Zvekuti ukaenda kumba unenge waraiti. Eh. Handiti. Seka nhamo seruka. Aiwawo. Regai titoseka senhamo. Eh. Ah. Hazvichatoitiki wakangogara ipapa zvatopera. Zvatopera. Hazvi iwe inini handinyengedzwi nezvinhu zvakadai ndinotozviziva kuti pavanopinda muno vanoda kunyepera kunge vaenda vakumbotanga zvimwe aiwa ha tichapedzerana zvedu kogonana gona wake zvekuno watopinda mujeri chai haa mujeri munombobudirwa here usati wapika makore aiwa kuti zvidii ndoudzwa kunzi zvatopera ipa pano pano sekuru ini ndototi heo chidzokera hako mwanangu kuti zvidii ndokunyengezwa kako kutonyengererwa chaiko zvatopera iko zvinhu Ah. Saka muri kugara naye kupi? KuStonebridge. Uko. Saka mati akapisa nhumbi dzemurume. Eh, pane nhumbi dzaida kuzoenda nadzo kumusha kwake aiti anopa baba wangu dzine kuti hembe dzangu dzai dzekudhara idzi anopa mudhara wangu apfeke Eh. ashandise ndidzo dzakatorwa dzikaita sei Apiswa. dzapiswa. Kumba kwacho nemurume kune chakanaka iko. Ah, tongoti murume wacho dai ari mumwe munhu ka dai akamufunga zvaitoda zvese kuti arambwe asi munhu anoshingirira. Murume wacho. But Ane here murume wacho nekuti isu vaida shumba tese tega tinoshingirira. Ndana piri. Hede. Soko. Hede. Munoshingirira Ya, here? ndosaka ari kuchengetwa. Tinoshingirira. Yakwana soko. Asi hamukona, ndozaatinoona nhasi tiri pano. Eh, Dai shingirira. vana shumba Yeah. zvaitaurwa ipapo. Ameno. Taibva tazviitsira nokuzvitusira. Ii, taizvinzwa naye. Asi taizvipembedza nhasi pano kuona navo. O makarurwa kwana soko. Eh, okay. Ane makore mangani ari mumba umu? Nokuti mwana wake uyo aane 8 years. Ah, vasiri. Eh, Iye ane makore mangani uyu? 25. Eh, 25. Wa 90 Shuwa mukadzi akanaka kudai pameso kudai wonzwa maitiro acho. Imi mhepo hadzinyari padzinogara here? Ngaendana neni. Izvo taitoti haana kuroorwa titoosana. Tata kutofunga kuti asanzi tikati tongopinda mumapostori imomo. Chokwadi. Eh, ah. Tatashaya kati Wimbo kupinda uzane. mumapostori imomo. Chena idzo. Tongopfekawo chena idzodzo dzokutobvisa mukanda. Tongopfekawo chena idzodzo tatendeudzwa nemukadzi. Kwazvo. Eh. Shuwa mhepo hadzinyari pekugara. Mwana akasvika kudai. Chokwadi. Ih, ambuya mune nhamo zvo. Ah, ndine nhamo huru. Mai. Zvino mune mukomana aka uyu atori nani kawo. Ah, yeah, yeah. Pane mukomana wamava muchitaura idzodzo dzakatotaika. Vana vandiri kuona pano mukomana idzodzo dzakatodini? Zvakataika. Eh. Asi handiti kwakatangira ndakama kunzwa. Hongu, Asi vakuru vanotaura kuti chisingaperi chinoshura. hongu, Chokwadi. Muchadaiwa. hongu. Masvika Apa. patsime. Topanda kukuratidzai apa. Ah. Ndangokuratidzai kuti pane zvimwe zvinhu zvekuchengeta tumwe tunhamo netumwe tunhamo tumwe twekuti tinofanira tutsapo twacho ngochongotusiyira kunze kwemukova tusapinda mumusha. Tumwe moturimira parukangarabwe tusapinda mumunda nekuti mabahwa haibvi. Kana epachuru anotosudza. Ndakavaona vana vakawandisa vane matambudziko akadai aya. Iwo aya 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 ekuita kunge munhu haakutaika njere, vanhu vakakagwa nezvikwambo pano muchishandiswa pano. Haiwa, maita henyu maita basa. Handipowo basa rangu nhasi rakanaka chaizvo. Haa magona. Iri basa iri pamunogara pedyo apa nenjikupai mazuva ekudzoka. Ya, iri ndikupedza naro basa irori ndogadzirisa zvose zvopera. Muraramawo zvakanaka. Izvi mwana ari kumurume akaramba achidai kumurume anozoshingirira yeye kana soko wacho kunzi ane moyo wakanaka makore mashanu anoshingirira yeye. Daiwa. Kuti apa akati, Anopedzisira achati endai kumba munorapiswa. Paachati endai kumba munorapiswa zvinhu zviya hazvisi kupera we. Ah, motozoti ah, kuzoti soko makamira pedzi ah, kumba kwaane mukadzi. Ndaane mumwe. Akatotaura kuti ah, kana zvaramba izvi ndakutsvaga mumwe mukadzi. Hanzi Kana zvikaramba kupera izvi izvi, ah, vakaramba vachidai ndakutsvaga mumwe mukadzi. Zvino mukamupe mhosva here? Handimupi mhosva. Handiti. vashata. Eh, regai tishande basa. Basa rina. Regai tiite basa zvipere. Chokwadi mungada mwana wekuti apo apinda, apo abva, apo apinda, apa abva. Buda. Ah, kwete. Kwete. Voita mitupo yakasiyana siyana yekuti vana uri mbuya kai. Vana vauya kubva kumabharabhadzo unoona kuti uyu munhu anoera chakati ari kupi. Ko anoera chakati uya ari kupi. Ko anoera chakati uya ari kupi. Ko iwe chakati chababa wako ane chasekuru wako iwe. Nawe ah ah mitupo yese inozara nyika yese. Ngatiedzere kugadzirisa kuumbiridza imba yemwana iripo izvezvi. Hongu, Eh, paakatobva nemurume iye akashingirira chokwadi. hongu. Akashingirira. Izvi moti anoti kudii nhumbi dzaati ari kunopa baba wake obva anzwa kuti dzapiswa. Mukadzi ari kutaura kuti ndoda kurova vana, ndanzi ndiurove vana, ndanzi ndiuraye vana. Mangwana anenge angofunga kuti ii vana vaya chero achishanda haanyatsodzikami. Anenge angoti pamwe ndichasvika vana vaurayiwa. Akangobvuma atouraya. Ende mhepo iyoyo akangobvuma badzi akangouraya inobva yasudurwa. Uyu munhu kuti rongo. Uzopepuka akupi? Ikoko. Ndozvinoda mhepo iyoyo. Inenge ichida nyadziso chete. Haina zvinhu zvainoda. Mbuya muchabatsirika. Hongu. Ndichakubatsirai dambudziko remwana wenyu ndigokuumbirai imba yemwana. Imba yemwana iyi yamuri kutaura iyi yakatorereka kare. Hongu. Sezvo muri kurwarirwa handichakutaurirai zvakawanda. Chiripo pano ndechekuti isusu tibatsirane kuti imba yemwana igone kumira uyezve urwere huri pamwana. Chinoita kuti imba yemwana hongu imire urwere huri pamwana wenyu uchinge hwapera. Hongu. Chipo. Unoda here kubatsirwa nanzani Sylvia we? Oh. Unoda kubatsirwa? Kuti zvichitopera izvi. Wakawanana nemurume wako uchienda kuchechi? Aipinda namama but ndandambomira. Paakamutora murume wacho tainamata naye but mazuva anga ari mwana mudiki nekuti murume uyu akaita zvekunyengerwa nambuya vake. Ambuya vake ndivakarumirira kurumidzira mwana kuti nemurume uyu dhiri ravo rangu vaite sei. Akurawo sei murume wacho? Ah, murume wake anofanira kuma 40 handiti? Nokuti iye akaita zvekutotiza uyo ane 16 years ari mudiki. Vapasati vakuva nezano kana rese. Saka izvi mwana wenyu ane makore mangani? 25. Ya. Saka Pasina chaimbosika. Paane mazuva aivisi. Ah, mwaka yapo. Yapo. Ndo vana vanorwara vadiki ava. Asi munoita chechi ipi? Yetinonamata inonzi The Gospel of Jesus Christ Apostolic Church. Oh. Ndononyengera vanhu vana varume. Aiwa zvekunyengera varume aka zvakaitwa nambuya vake mai vababa wake. Zvimwe chete. Handi mainamata ne ne pane yandaimbonamata. Eh. Yandaimbonamata vazviona handiti. Vakazoenda kunotaura. Eh. Bva wangozoitsika tsika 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 nyaya yacho ni haina kuzofamba. Ah, alright haina hayo basa. Zvakatoitika zvakaita. But vakaibata vakatotaura kuti vakatonataura kuti zvamaita pamwana. Muchazvitaurei imi makazvisekerera. Zvakatodarika Tona kwatova vazukuru nemisoro yevana. vaviri ava. Akaroora here baba? Iro dhara iroro. Ah, vangobvisa kutsvagire kuno. Ah, Oh, baba. nemisoro miviri yevana vasikana. Aiwa vakaroorwa ndivo muchatsotsorora pfuma. Ko muchaita sei? Misoro yevaviri yevana. Ah, nhaiwe mai vanokurova? Unorohwa paiko? Vanonga vachikurova rei? Dzimwe dzenguva vanondirova nemaoko, dzimwe dzenguva vanotirova nemugoti. Kana maoko? Zvinorwadza here mwanangu? Ko uyu? Anorohwa. Nei? Ndakaenda kuchikoro anosara achirohwa. Munenge maita sei? Vanongotanga kutirova. Musina here chamaita? Chero tikaenda panze vanonotamba. Matambirei? Oh. Naiyeyu futi mudiki uyu. Akane makore mangani kirika? Ane 3 years. Ane matatu. Ko iwe? Ndine 8 years. Ane masere. Twana tupfupi. Sanai Christine, kana mavoice aya akuudza kuti rova mwana, paunopedza kurova mwana, unotoziva here kuti wanga uchirova mwana? Ah, ndindisingatombozivi. Nyangwe. Imimi manzwa nyaya yakadai so kuti mai ava havasi kugona kugara nevana vavo. Pane zviri kuitika pamwana wenyu zvisisiri zvinhu zvekuti zvinotambirika. Makadii kutora vazukuru ava? Takambogara pese kugara kwangu kazhinji ndini kubva 2022 23 svika izvozvi. Vaingoenda Saka pavanozobva kurwa apa mune maita sei ipapo? Vanonge vangoti zvaana toti zvinenge zvamboita kunge zvaenda kunyepera zvaizvitaura zvekuti ange zvati wewe. Umboitawo mazuva kana anogona kuita kana 2 months 3 months uyo achienda kuchikoro zvikada kungoti zvabata zvakutobata. Vakutobata vana kurova. Eh. Modii kurova baba wacho? Tinoti vakarova baba wacho havarovi. Munodii kurova baba wacho imi? Iyo mhepo iyoyo inodii kungotaura kuti irova murume? Inombodaro here nhai mai Christine? Vanomborovana here nemurume? Ya, tinambonyanya. Asi yakambokuti rova? Ya. Umbomurova? Eh. Saka inenge ichiti tisu anani? Hayi, ndambobvira yakataura. Wainotongokuudza badzi munzeve kuti enda izvezvi chichidanana nemurume urove manje. Eh. Saka pakurova Motorova. Hamuna kumbokundwawo here? Ah, ndini. Ndinokunda chete. Yeah. Simba. Simba. Hamukundi haakukundi ba mudzimu unotozvakura mume. Ya chokwadi. Ii, hawana soko wapfidza. Hata. Ah, wakwana. Taurai kachi. Takungogarira vana vedu. Zvavanga vachimboita zviya ngavaita. Eh, tikungogarira vana vedu. Tanzwa nekurohwa. Mbonje, mbonje. Eh, Ngoje nengoje. eh. Saka imunzi kuti mukwasharwa. Vana vagugwa. Dzungaira mushakuisa mwoyo. Kwema ikurovei? Haambokurovei? Apa zvakatanga katombondirova nopwanya mahwindo. Zvamai vaya vekuuya. Nai mundevera. Eh. My friend. Aiwa vari kufara vaya. Ah, vagere. Mukuru wenyu sekuru muyeranzouya Mupi. chiripo panze chasvika chisikana chi Chipi. icho chichi chaingoita zvimwe chete nezvirikutaurwa ichi Chipi iyo. ichi wekumboenda kwaazana izvo wekumbogara kwaazana wekumbogara kwaazana sekuru wekunonga chiini cheche anoti ndakanonga chiini Oh, ichi chekuita futi izvozvi. Chiya. chasvika chiripo panze Chekutofarisa. asi aiwa chakanaka chaizvo Achakanaka Aiwa. Pandanodzura midzi Ndipo patakuda kutongoonawo zviri papa kuti zvakambodidiwo zvinonzi hazviperiwo izvozvo. Aiwa, izvi zvinoendesa. Eh, izvozvo zvatopera. Ah, mabuwa ari kutsva. Mabura. Kwesha munhu mwiri wese. Saka vamwe vana vatatu ava mukomana tanzwa mumwe abatwa nasekuru mudare kuti haa hapana hapana. Ko vaviri vakamirawo sei vamwe vacho? Ah, vanhu ndiri panguva yakaoma. Eh, taurai nguva yakaoma ndo toda kudzosha. Panguva yakaoma. Mukomana mudiki ndaimbogara naye. Eh. Anenge achingoitawo zvakewo zvaanoita zvino akabva kana kuti akashedzwa ava ikoko kwambuya wacho kune mukuru. Eh. Ndokwaari nemukadzi wake. Mudiki wouyu ari amutera neuyu. Eh. Ariko kumba kwake akatizira. Musi uno anga ambotiza mwana kuenda kumasvingo bva adzoswawo kumusha kwangu kuti dzokera mwana. Angaita sei? Anga atizawo mwana achinetsana nemurume wake kana kuti pane anga amuforera kuti siya kamwana kadiki kane 10 months. Eh. Vasiya. Akaenda Anonzwawo chisani. mazwi here zvakare? Ah, uyu haazi mazwi asati ambotaura Mazwi ari asi pamunhu weshe. pakutanga pazvakatanga baba vacho vasati vafa Eh. Mukomana mudiki nemusikana vanotedzana iyavo vaita zvekuru vairohwa nezvinhu izvi. Okay. Vaita zvekurohwa ndozvakamboitika pavarivo vari tuwa. Eh, uyu nemukuru wangu asati vambosangana nemadambudziko zvakazouyawo zvabva kune vava vaviri ava. Saka musikana ari kupi? Ariko kuStonebridge kumba kwake. Ah, madi kuenda. Ai, mangani makore here? Nyaya yemari kuti ndiri panguva yakati kana ndamutora zvoita handine dambudziko rakura ndotora ndoisa pandiri. Eh. Basa apo hapana chichafamba. Zvese zvinobva zvasungika nyangwe ndikatengesa hapana chendotengesa zvichinooneka. Ai, kana ingoti kumukwasha kapane kwatora kumboenda. Ando vane vakwasha here ndipo mari. Atozotisira mari kuti tifambise tatu hapana itori mufoni. Oh, itori mufoni. Saka mudiki uyo ane makore mangani? Mudiki ane 18. Gumi nemasere. Saka ndiye akasiya mwana ane Eh, akazodzoka akaenda Sunday, Monday kubva anzi dzoka bva kwira bva adzoka Monday. Aitiza achienda ku Akaenda kumusha kwangu. kuko kwenyu mimi. Kwamai. Eh, ini akana mbonditaurira kuti Kupi ndatiza kwenyu imi? kuMasvingo. Eh, asi mamai Christine, mwana wenyu, handi munogara kudhuze nekudhuze. Eh. Osiya mwana ane mwedzi 10, otiza oenda kumusha kwenyu. Obva adzoka. Zvinoreva chii kwamuri? Ndakatongopererwa kuti mhepo rudzividza dzamubata nekuti vanga vamboenda neuyu vaiti vanobatsirwa. Aya muchidimbu pane dambudziko. Riripo ndisatenda kuti vese hapana Handiti ka? vangaiti. Eh, dambudziko riripo kurata da kuita sei? Kana kubatsirwawo futi zvimwe chete izvo. Nekuti apa muri kuona matangira azvo. Nekuti hazvisi zvinhu chaizvo chaizvo zvinogamuchira zvekuti anongosiya mwana ane mwedzi 10 onanga kumusha kwenyu achitadza kuuya pamuri apa apa. Akatozofona atosvika kuma past 5 ndikati ndikati wasiya mwana. Shuwa wasiya mwana. Kuti ndikudzoka ndakanganisa ngati wadii kugara wataura kuno kana kuenda kwana atezvara wangu. Hanzi tanetsana chii nemurume? Hanzi akandirova. Hanzi akandirova. Alright. Koda ada kuti zandai kotakura nhava yake oenda nayo yemwana. Eh. Ungasiya mwana ane mwedzi 10. Hanzi akatisiya mwana wangu. Ah, vana venyu vese ah, muri panguva yakaoma ndopandakuudzai kuti hamusati mane vana izvezvi. Ah, ndina chokwadi. Hakuna chakanakira chino. Handina. Chakanaka chichazouya mbaimbai asi pari zvino mm, pakaoma dambudziko zvichapera hakuna chisingaperi vachange vachiuya havo rumwe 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 eh, vanoda vachiuya vachibatsirwa kuti namo mudzimba imomo nemumabasa imomo vagarisike zvakanaka mm. nechamunobatawo mukati memongo chioneke Eh, nekuti munhu hanzi mwari akupa chironda ka ati nhunzi dzikuite sedzikudye saka motokwinya semunhurume gamba hama kwamakabva kare muri munhurume haiwa kwakakura zve hakusi nhasi aiwa kare makore makavayarutsa mega vana muchishinga nanhasi shingai shingai ina handisina mazwi Hanzi kana muine mibvunzo bvunzai henyu kana muine zvichemo zvamuda kuchema chemai asi zvese zvataurwa nachangamire vanozvipedza zvese zvavataura nemuromo wavo vanoziva zvavanoita nazvo asi kana pane zvavasirira Ngatimbotanga naChristine. Christine, une mubvunzo here kuna Changamire? Kuna sekuru? Haa mubvunzo handina. Ah, sei usina? Bvunza tinzwe. Sei usina? Hapana. Hapana. Hamuna here mubvunzo ndimi makunyanya kutsanangura zvakawanda. Nemubvunzo ndinawo. Ehe, asi pane zvataurwa nasekuru hapana chamunobvunza noti vanopedza zvese. Tiri baba ndakutobvunza kuti zvafana negumba rangu iri ndatama. Ndakuita kunge munhu atsika kadombo kudai. Nyanasi. Rimwe racho rakutonhanira. Izvi zvinoda kutombotsika ndakutombotsika neapa. Ndakatsika kuti ndatsika dombo apa. Rinorwadza here? Rinorwadza richitobata ichi. Zvetsitsino izvi. Eh. Ah, ndinowana makatsika zvipotswa asi midzimu yekumusha haiko namwari kutaura kuti paya pavakutsika mwana ndati pauti. Ah, nemitoro iyo inenge nepfungwa dzinowanda. Sakuti uzokurumidza kuzviziva uzozviziva kuti unenge wakaremerwa. Uchataura zvekuchechi kuti vamboti vakarikidza vanhu vati ndambomira. Kuchechi ndinoenda asi ndati ndoda kubatsira ati ndakutouya kubatsirwa saka ndaive kunoti ndatambura kuchechi kwacho vari kungora dambudziko rangu vasvika kupedza saka ndauya kuna changamire kuti vandibatsire. Kana mazodzokera muzongonovaudza badzi kuti haa ndakanga ndambofambawo kumbopoterera nekuti mune hama neshamwari dzichakuonai haa ndandamboenda kunogadzirisa dambudziko remusha rapera muri vavanzi haya ndazodzoka hangu kuzonamata ko zvine mhaka yei Eh. haa pamweni Ndambonotora mwana wenyu. mwana wani Mwana wenyu. Zvimwe zvavanomubatsira izvi ndiko kuti anofanira Aiwa kushandisa. zvese zvataurwa Aiwa. nachangamire vanozvipedza. saka imi kuti mauya kuno kuti Auya pano. tingokuprofita iti vatakusiyai makadaro Hazvigoni. mwana ada kushandwa imi muda kutoshandwa Ende hakuna kwamunoenda musati maitirwa zvinofanira kuitwa zvanhasi nezvichaitwa mazuva nemazuva nemazuva Ah, shuwa tingangoti tapedza kutaura badzi tinotodzokera Hamusati saka mabva mafambiro pano, emurai hamusati mabva pano mucharamba muchiuya pano Ndisanawo nazvo kupinda mudare muno. Zuva rega saka ramwari. makajaira Opa. mapostori kuti Ah, akopedza mapostori hamupiwe muteuro kuti iwoyi muteuro komanje saka kuno Asi kubvunzwa wakandabvunza. Mucharamba Yese iyi, muchitiona- Mai Christine. mucharamba muchitiona Handikuziva mbuya pano. waudzwa. yese iyi muri kuiona Eh, mucharamba muchitiona pano Ndenyi. muchauya kwemazuva svondo rese rineri tange tiineni pano Zvakanaka. muchiuya zuva rega ramwari muchiuya pano muchidya iyi Muchadya Taneta nayo. zvinodyiwa zvinodii zvichadii zvese Ah, zvichiwa zvichaitwa havasati vambotsika mumatara Ah, musati zvichiwa svondo rese dare rineri tiineni rikataurwa pano rikapera chasara maakura pano chete Eh, apa kuudzwa dambudziko renyu hawai ndapedza matare enyu maudzwa dambudziko rese iroro ndorapa Pane pandasara ndoda kubvunza. Kuna changamire. Nini ndoda kubvunza kuna changamire kuti nini kubva pashaika murume wangu. Ngati sesvondo zvinezvi ndo ndakamira kuenda kunguva yangu. Kusvika izvozvi handisati ndamboenda ndine dambudziko rokurwadziwa mumamu. Dzimwe nguva ndotonzwa kunge munhu akuda kuenda but tinongorwadziwa chete. nemakore mangani kuambira Ndine 48. 47 murume akashaika rini muine makore mangani 2023 ndandine 46. tiri kutaura makore matatu Yes, ndine 46. Yes, ndandine Vaka murume akafa ari makore mangani vatauziva 45. mashanu mbuya saka muchida kuenda kunguva nemakuriya ekuchivanhu vechikadzi munokurumidza kuguma vamwe vanokurumidza kuguma murume akatoshaya hanzi makore mangani 45. Aiwa, murume wangu akashaya 2023. Ane matatu Makumi ayo. makumi Ah, ah. Ane matatu ayo ashaya. Murume wavo ane makore matatu ashaya. Aiwa, Eh, eh. maviri. Eh, maviri. Maviri. Alright, eh, maviri kana matatu. Imi shumba mamati makumi ma. Ndipo Makumi mazotsiurwa. mana nematanhatu. Paitwa sei? Pavakanga pa handiti vakuti vane 47 tikabvisa Ma, okay, manonoka kupinza makumi enyu aya. Eh, Zvanga zvazoita kunge makuti murume ashaya pakashaya makore makumi Aiwa, mana vanga nemata vane ma- manonoka kutaura. Saka munoda kuenda? Aiwa, ndaiti ndibatsirwe kudambudziko kuti ndinorwadziwa umu mangu umu handiti ndichiremerwa kudai umu saka ndisingazivi kuti chii chinenge chakuitika pandiri. Oh, mutombobvunzawo madzimai aya. Hatichaziva zvekuita. Hwamai hahupo. Hapana, vasati vasangana narwo. Saka ivo sevana nenzira iri havatozivi kuti zvinhu zvacho zvakamira sei izvozvi. Mai vanenge vakangodaita sei zvavakaita chiso chavo. Aiwa, iye. Kudiwa chaiko havasati vambodiwa. Anombosekerera here mwana wenyu? Eh, anoposekerera asi iye zvinhu zvakukona kuti nyeronekwa asi apa mazuva anogona kuti tikataura vatidai toza kuti naimi naimi vanotozoti papai ndasingazvinzwi. Nhasi isvondo. Zvinoita zvakanaka. Nhasi isvondo zve. Chitatu tinosekedzana. Eya, ah, kuzvimbonetsa chakusarongoti vabude panze apa. Ndokuudzai zvekuita. Chitatu Tidi tosekedzana. zvinhu zvakadai meso vana vosvika Hazvigoni. mukudzungaira kudaro vanosvika kupi vana vacho? Asi vachatanga vachiramba kudaidzwa naamai. Kusvika vakuona kuti aiwa uso hwaamai hausisiri uya uya. Aiwa, pari zvino vana vari kutombogara naambuya. Ambuya avo bataiwo vana zvakanaka. Aiwa, vabvunzeka ikakandori ndiri mwana wagogo kadika. Ehe, vabateiwo zvakanaka panguva dzinozi tichiri kushanda mai vacho kudai ka. Haa, vanoda kuti varerukirwe neupenyu. Tui vanototoziva vanotoziva Upenyu kuti hwevana hwakaoma. ndakabva navo kure vana vavo. Aiwa, ah, upenyu hwevana huri musango haa. Haa. Hapana, vana havana mhosva ka. Aiwa, vana vana mhosva. Havana chavanoziva uyezve inini chandinozongotyira mukukura kwavo ndine varume vakuru kana vakadzi vakuru chaivo vachena imvi vanozokura kuti mai vakanga vachiti dai. Saka isa hatigoni kucheukira mai, hatigoni kudii wotozoita kutombopopota kuti aiwa kani zvino. Eh, saka haa, zvika zvatanga anowanza kutsanangura kuita ako ako. Ndozvatongova mupfungwa make ndozvaanoziva. Chete kana kumabharabhadzo kuenda kumabharabhadzo akutongoziva kuti ah, kana kuti agone kumabharabhadzo kwacho kuti akutarisa pakati nepakati. Saka ngatichinjei vana upenyu vachiri vadiki avo. Vanoda kuchinjwa badzi pfungwa. Pfungwa dzanyanya kukurira mukutambura neunhu. Ava vanototi vati ndikangobva badzi ndikangosimuka ndikakasiya ndikangoenda kumabharabhadzo kanosara kachirohwa kana tiri tese kana ai ai ai. Naamai. Nezera rine vana ava zvikodzeri. Ah, moti vari venyika ino vanenge vachigarawo parutivi vachidongorera vachiona kuti vana ndozvavari kuita vanoenda kujeri kana Eh, ndizvo. Munoenda kujeri mbuya? Mazvinzwa? Kujeri chaiko chaiko maonekwa nevanhu vemarutivi muwane magumba kuti ii mai vari kubata vana zvisizvo. Munouya mapurisa achiuya pamusha kusvikosungwa. Vana vacho muchibva mavatorerwa futi hamugari navavo. Ndizvo. Muzovaona vakura sezera renyu iri. Pamusoro yechangamire, inini ndandiroda kuvhunza Christina uyu kuti iwo paunonzwa mazwi aya anokuudza kuti rova vana, iwo haukwanisi kuarambira here mazwi aya? Haa, ndovarambira. Ko unozorova sei vana? Haa, zvinozva vachandituma. Vari kukutuma kuti kudi saizvozvi makagara apa? Vakungotaura zvimashoko zvingotaurawo zvingoti kana kuti ndakatsvaga zvinondibatsira kuti vabve kuti uda kuti bvisire chete but havasina kutumwa kana kurova vana. Pavanokuvhunzai kuti uda kuti bvisirei munovati chii? Haa, ndovati hapachagarika hachanatsoenderana kuti murambe mukandigarira. Saizvozvi makagara muno kudai mune mazuva anamboudzwa. Hapana chaanombotaura. Kana tongonzwa hake zvinhu zvake izvozvo zvipera. Hapana. Haa, zvisinei muzukuru. Chisingaperi chinoshura. Chazviazviaizvozvo ndozvandinoona izvo. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.